Zvana chako zvazviya kuti dzungu harisi kudiwa usakanganwe chitupa kana valid passport. Pozo kwango siya valid passport kana chitupa. Kumba kunochaga. Saka unozodzoka wakunopata kuti chi? Kiu. Saka ipapa ndopane mari yese pachitupa. Kangana chitupa madira kwa ndapedza. Wapedza kunzi pachitupa wakutonochekwa kunzi zita renyu rime here mwi? Voters roll. Baba Ovo ano shika pa, kane pane ya meno kana mukadzi kana murume, ano vano kuti 3 ma BP. BP ndo chizvo ne. Ma ballot paper baba. Wozvino ndoti BP ndikadondi vuraya. Ndoti kufara mufaro wangu ya ndoti kufane BP, hazvobudi zvino. Wani ndera uyu mukuru president. Uyu chama kuvangu. Ehe. Iri ndire mfano wake. Right. Iri ndora uyu gawo wano kwatonwa naye kakanzu. Kadai. Ane ngari matatu makala akatoita akatosiya baba chakachaya ubva ati nawo mapepa ayo vano ndichigune pai vo ink saka unoda kanzi ndeyenyi mi matsotsi ana dhoku dhoku ziyai kubva ku high school maingo dzokorora muchiti dzokorora ine simba mbono ti barita tupa dhibha akona dzokorora ine simba zvishambwe zvizvizaremo ino dhibha kamwe mushonga wacho unopedza wapedza kudaro wanyika chigune mingi pai Opinda muchi, mupoto makos. Ndo, opanda nezvimba zvima. Umo ndo mune chimba chakangodaiso. China singene. Ndo opinda nedora chovo opinda onda. Hapana kamera, hapana anoziya pavotera. Iwe hwe hwe doku. Uko akunyorwa kunzi ye mudara wangu yenda ndinda vota ye signature yangu kuti upedze. Hakuna. Usatomboida hako kuita naro. Ex wako ngabve apa achinosvika apa. Apa achinosvika. Kwete kupfurira. Ino kwa spoiled paper. Kwete kunyora zita, kwete kutika. Asidiwe. Kwa peza kudaro. Pete, pete mapepa hako. Vo, vo, vo. Mune makara akafana na president umu. MP umu. Kanzi. Apana naro zoda kuita. Nyarara mkuzi. Kwa peza kudaro. Hey. Pado, goodbye. Kumba. Apana kana kwa onofa na unonyori sakana chi. Ha, usadaro. Kungo buda kumba kwa kwa kana. Kwa kuno celebrate shangu. Iwalidi. Apana muna rukushanda saka muriwa nemewe kana ukadoti pabhawa pazimunhu paya anditi ndikona kunga unkuziva zvose but kuziva kunodlisa food unodiwa chiziva